Hello guys, makadiko. Tinokuchingamidza zvakare muchirongwa chenyu. I hope you're having a wonderful Thursday. Veduweka ndo wamusoro zora nado mbukwanisa kana uzomborekodha izvezvi uri kugwadza asina kuzongoti aiwa. I cannot keep people waiting. Saka regai tingoti ga. Nyaya yekutanga ndichinyora kudai misodzi iri pamatama uye hope chaidzo handirari pavanhu ndingaseka, asi moyo wangu unoshuwira kuti dai ndazorora ndinongozonzwira vana vangu tsitsi. Vabereki vangu vakaromba ndisati ndazvarwa ndokundishandisa sechipiriso chavo. Ndakatodzidzawo kusvika kure, asi dambudziko ndiri munhu uye aneka kuremara. Simba mumuviri handina, kureva mabasa anorema handikwanisi, pamwe chete nekusimudza zvinorema. Mukukura vabereki vaindisa padhuze chose chandaida ndaitirwa, asi nyasha dzakandiwana ndokuzofamba ndikanzwa kuti ndiri mukadzi wechikwambe uye nhaka yeurombwa inoda kusiyirwa ini. Pakutanga ndaisabvuma, asi zvakazomeka sense mushure mekunge ndaita boyfriend yaida kuroora. Pakaita hondo, mai vakasanditaudza, zvisinei chakaita musikanzwa ndikaita nhumbu ikava batai ndichinzi ndibise, asi ndaive ndatobva zera. Pa3 months yakamboda kusvotoka ndikabatsirwa. Pa8 months vakazamazve, asi Mwari vakazviratidza. Nekuda kwehurema hwangu painzi handikwanise kuzvara mushe, asi ndakatopusha chivhindikiti chemwana. Fast forward, kubva zvandaita mwana, mai vaisada kana chekuita neni. Mwana vakaramba kumuona kana kubata, asi hazvina zvekutora nguva, imba yakaparara zvisina tsarukano. Baba nekuziva mabasa avo vakandisa pedyozve, asi chitenderano chainge chatoputswa. Ndainge ndaita mwana zvinova zvakanetsa. Ndakazombotambura nemwana ndichigara namai, ndikambosvika pakuda kuzvipfuudza, asi Mwari vakamira neni. Ndakazonzi ndaifanira kufa nekuti paidiwa ropa, asi nekuda kwekuti ndaibatsirwa zvakanouraya umwe wemumba, asi zvakatowedzera hasha dzaamai. Asati afa ndainge ndabva kuwana basa. Kubva zvandangonzi basa ndariwana, amai vaisataura neni kusvika parufu. Basa ndakashanda gore, kambani ikavhara. Ndakachiona mai vaitondishungurudza, dzamara ndatiza vakazozama kundinyengerera kuti ndidzoke, asi ndainge ndoziva chokwadi. Azoroorwa zvakare ndikaita mwana. Dambudziko, murume uyu aive nezvekwake, vakadzi aichinjanisa uye aida kuchengetwa, iye achishusha. Ndakamboshinga 5 years, asi ndakazosiya ndanzwa nekurohwa nekushungurudza. Ndakazvigarira nemwana wangu mudiki kunyika yevatorwa. Mai havatauri neni, chavanongogona kutora mwana mukuru vavariro iri yekuti ndidzoke pamba vachinyatsondishandisa. Havatauri neni, chero kafona havatauri, uye vakaguma vasingadi kutaura nemwana kana kuziva nezvake, asi mhosva handiperi kupomerwa. Chero kukabiwa ndinonzi ndini ndatumira vanhu. Vakambopenga mai zvikanzi ndini, iko zvino vanorora pese zvinongonzi ndini. Maintenance yemwana wangu mukuru vakanoifambira kuna baba vake, havana kuramba, asi vanoti ndini ndakaita kuti vapiwe mari shoma. Panoitika zvese izvi, ini handina chandoziva, ndinotonzwa dzave nyaya. Chinondirwadza, ndinodawo kushandira vana vangu, kungonzi ndabhadhara rent, ndatenga food, asi pane pazvinokona vanhu vakanditarisa vanotondiseka. Vamwe vafundisi vanotoparidza nyaya yangu mumachechi avo. Saka ndakungoshinga kunamata ndega. Kana panewo ane basa risingareme, light cleaning, kuwacha nemeshini nekuaina kana kudzidzisa, ndinodawo ndiri muJoburg. Ndinodawo kuenda nekudzoka. Mwana anoenda kuchikoro, ane murungu akamufarira akati anomubhadhira nekumuitira zvose zvinodiwa kuchikoro. Vedu ndatambura, hama ndibatsirewo, ndiri mumacomment section zvakaoma. Ndiyo nyaya iripo iyi. Vabereki hanzi vakandiita mudzimai wechikwambo. Ndichazoona kuti ivo ndivo vanonzi dambudziko. Kana kumba kukabiwa ndiwe watumira. Kana zvakadai ndiwe, they blame her for everything. Zvakaoma hazvo. Regai tipinde munyaya inotevera, munongosiyawo macomments kuti zvoitwa sei. Alright, pane nyaya yandakatumirwa yanga ichitowisa tsitsi zvayo iri kutangira baba. Please hide sita, ndichazviti noku. I'm 23 years. Ndanyora tsamba yangu misodzi iri pamatama. Nyaya yangu yakada.
Ndakakura ndichigara nababa. My mom passed away 2012, so ndaigara nastepmom. Upenyu hwairwadza tete, ndairohwa kunyimwa chikafu, sometimes ndaidzingwa mumba chero pakati peusiku. Baba vaitotsigira zvaiita mukadzi wavo. Tete handidi kana kuvaona. Now it's 5 years, handidi kana kutaura navo. Ndichiri kurwadzwa tete, hameno ndichaporawo here. Ndatambura kusvika pakudemba amai vakafa. Handifungi kuti ndinofa ndakavaregerera. Zviri kuramba kubuda muhana mangu. Moyo wangu wakatsemuka tete. Kana mazoposa nyaya yangu mozondiudzawo. Ndakagara ndaane 13 years, ndakafunga kunotsvakawo hama dzamai, ndikawana sekuru ndikambogara nawo, vakazoshayika ndaane 14. Ndakarwadziwa tete, ndakadzokera futi kuna baba kuya, ndanga ndisina zvekuita, kushungurudzwa hakuna kurega, chikoro ndaienda ndisina kana kudya tete. Ndava ne16 pakauya umwe baba vechikuru, maybe 40 or 45, ndakadaidziwa zvikanzi ndisekuru vauya kumbokutora uende kuholiday. Tete handina kuziva kuti baba nemukadzi wavo vakapiwa mari kwaitova kuroodzwa. Ndakabatwa chibharo nezisekuru riya tete, apa kwataive ndaisa kuziva. Ndakatambura tete, ndava ne18 ndakatiza ndikauya Joni ndikatsvaka basa 2 years. Ndakazoitawo boyfriend tikazoroorana 2022, tatovewo nekamwana, asi baba vangu ndakavavenga tete, handidi kana kuvaona. Now it's 5 years, handidi kana kutaura navo. Ndichiri kurwadzwa tete, hameno ndichaporawo here. Ndatambura kusvika pakudemba amai vakafa. Ndinofa ndakavaregerera. Zviri kuramba kubuda muhana mangu. Moyo wangu wakatsemuka tete. Kana mazoposa nyaya yangu mozondiudzawo. Zvakaoma. This is very sad kuti baba vanotora mwana vomuroodza. Ane makore mangani? 16 years vomupa mwana kumurume ane 40, ari between 40 to 45 years kuti anoita mukadzi. Anyway, so story iyi vati murume wavo hazvisivi, he doesn't even know all these things. Asi ndoda kutenda kuti pano pachannel tine vanogona kutibatsira. Guys, Mwari akukomborerei. My sister, after mateerera nyaya inoi, chandichangona ndechekuti ndichakuwhatsapirai nhamba dzemunhu anogona kubatsirai. Pane maclinical psychologist, pane vakati approach vakati vanoda kubatsira vanhu, vanokupai counseling nekuti mwoyo yenyu yakatsemuka. Kazhinji kachona tinogona kungoverenga then we do nothing about these stories. Asi tawanawo help, pane vari kuda kubatsira vanhu vakaita seava, vachivapawo counseling and help them to heal. Saka ndichakupai nhamba, munongondiwhatsapira. Sometimes ndinowandirwa stereki kuti handizokwanisi kukutexirai. Just WhatsApp me, then ndokupai nhamba dzamama vanokubatsirai. She's a counselor, she's a psychologist. Regai tipinde munyaya inotevera. Handisi kunyatsonzwa zvakanaka nditi asi rega ndingoshinga. Maswera sei tete inave confession yangu after ndanzwa dzekuzaka. Aiwa vanhu ava havanyepi. Kuzaka kunopenya mheni, zuva rakacheka nyika chairo. Kuzaka ndiko kunobva zvatopota zvese. Panyaya yekusabvarira machira, aiwa apa ndipo pavanodanwa vachinzwa. Ini ndakakura ndichigara nagogo, asi vaiva gogo masikati. Asi kana kwangodoka chaita chikara chousiku chaicho. Gogo vainge vari vaya vanofamba usiku, masikati vaiswera zvavo vachiti havagoni kufamba, gumbo rinorwadza. Asi manheru vaisanduka kuita mamhasi chaiyo, kudzingirira mhepo. Izvi zvakandikatyamadza. Gogo vaive nehozi yavaiti savhuro. Kunyange zvaita sei, ini ndakangoti hamenowo pamwe havari nenzungu nechibage chavo. Gogo vaisamboswera mumunda, asi kana vokohwa waiti munhu murimi mukuru asingabudi mumunda. Asi kwete, gogo vaitomuka vakarara, vaingoenda zvenguva pfupi votodzoka. Asi munda umu kunyange ukapisa sei, zvinhu zvagogo zvairamba zviri green. Vanhu vose vaichiva munda wagogo. Ndakazonzwa vanhu voti gogo vane nyoka inotora mvura mudhamu ichidiridza munda wavo. Indaitoziva kuti chinogona kuita chokwadi. Gogo vangu handivarambire inini. Chakazoita kuti ndione kuti gogo muroi, ndakapinda murumu mavo. Pasi pebed paive nechinhu chakaita kunge ruoko rwemunhu chaiye. Ndakatya kuona izvi. Plus kana ndakarara ndairota kunge ndiri kurwisiwa nezizi. Asi pandaideedza zita raJesu, zizi iri raisanduka kuita fesi yagogo. Kumwe kwese koramba kuri zizi. Ndaimuka ndichiita kudikitira chaiko. Ndakazotanga kunamata. Ndaona kuti ndaizorumwa nechekuchera kana ndikasatamba ndakachenjera. Gogo vakamboedza kundidyisa nyama yevanhu. Asi kwete,
vainge vanyangira yaona mafriends agogo ese aizikanwa nekuroya vaitamba vari 6 kana vafunga zvavo vaisanongedza anoswera vanhu vairara voridza ngoma munhu ainda kwamupfigwa nebwe behama pakazoita chishamiso chaicho tsuro kutandanisa imbwa kwakazoita rufu kumba kwamainini mukadzi wabamunini kwakuvhura hozi iya yakanzi nagogo isavhurwa tete mainini vakabva vachitiza hanzi muhozi mune rino zishato randaona vatete vadiki ndivo vakazoti chinyararai chidembo hachivhurirwi pane vanhu nhamo yakazopera pakadedzwa muprofita kuti aurai nyoka iyi zvese izvi gogo vainge varizivi zvavo vachiziva mabasa avo muprofita ainge avingira gudo pachiro akabva pamba achimhanya apotswa amedzwa naro zishato iri musuyu akapona nepaburi tsono hanzi nagogo isiyei chainda yega vanhu vakabvunza kuti ndeyani nyoka iyi ndakati asanopenga kubvunza nyama ivo mumakushe vachimaona zvinhu zviri pachena kuti ndeyagogo gogo havana kumira apa vakaunganidza chikwata chavo vakaita mushandira pamwe kwakuuraya muprofita uya takazongonzwa kuti amuka akafa zaka rinobvera vanhu vakabva vaziva kuti gogo vapedza mutambo wavo ini ndakabva ndatotanga kunamata chaiko mumwe musi ndakarara ndakarota ndakaunganirwa nevanhu 6 vachitiwa vekuziva zvakawandisa nhasi tinokuita kanyama asi ndakatanga kudaidzira zita rajesu plus maoko angu aita kunge ari kubvira moto chaiwo ndakanongedzera maoko aya kuvanhu vaya vakatanga kudonhera pasi vese ndakamuka ndakadikitira chaiko ndikanzwa kuti mafriends agogo ese akafira kuhope plus gogo ndakangomuka vari chando ndikazwa kuti hondo iyi ndainge ndahwina jesu akandirwira vanhu vachabvunza kuti kuvabereki vaivepi vese vakafira muaccident asi zvinongofunzira kuti gogo ndigogo vakaita seuku kunwa mazai ayo saka ndainge ndogara nagogo asi gogo vaisanyanya kundifarira vaida kuti ndisanamata hanzi idya nyama yevanhu ndakazotorwa nabamunini namainini varoi ava vakawana mubayiro wavo handiti kunonzi chisi hachieri musi wacharimwa here gogo neshamwari dzavo variko havo gena ndinoti mwari ariko anotirwira nekuti kana usina mwari kuzaka hakuedzi ukaswera especially rumenzi vanhu vose vakazodza kuti gogo zvekare ndivo vakauraya vatete vahombe vakabva kushaya chainge chiri chijana chavo ndinoti amai nababa zororai murugare munoziva nyaya yekushayikirwa yakaoma sei zvakaoma stereki zvekuti unototi naye mwari kuvabereki vangu apa usiyiwa nagogo vanenge vachibata mushonga ende zvinhu izvi zvikazvi zvitoriko its real zvakaoma ndakaitumirwa tsamba iyi asi handinakwanisa kuiverenga on time guys sorry handisi kana kubhuwa zvakanaka ndigaitipinde munyaya iyi yatumirwa alright. Okay, hello tete, ini nyaya yangu yakarebesa asi ndiri kutaura as a testimony of God's everlasting love for us and his mercy and kindness towards his children. Nyaya yangu yakamira yakadai, zita rangu muchanditi Mutsawashe, ndiri mukadzi ane makore 26 ekubereka. Pandaiva as young as grade 2 which is around 2006, I was sexually assaulted nema cousin angu, brothers angu. Handingati we were related zvekudaro, but they were more like vana vema family friends evabereki. Havana kurara neni in such, but they exposed me to things a 7-year-old should never be exposed to. Tete, izvaitika independently with these boys. Vanga vari maybe 5 years older. One of them kumba kwavo ndiko kwandainzi ndiende after school because kwedu kwaisava nevanhu nekuti vabereki vaive kubasa and my brothers were in boarding school. Saka pandaenda kumba uko vanhu vakuru vaivepo asi mukomana uyu would call me muspare bedroom achiti handei tinotamba. He would then lock the door tiri vaviri mukati umo. I guess as adults, they never thought kuti pane chinoitika. Pamwe pacho, they would think kuti tarara etc. So he would start kissing me, achindibata my private part, nekuti time iyoyo ndaisava nemazamuka. I really felt uncomfortable at first, but it kept happening. I started to like it, asi hapana chandaiita in return to him. Sometimes we would have to ask a role play before he gets into the blankets neni, to touch me, zviri sexual. It was only after we read the article newspaper about child abuse when he realized
what was being described is what he was doing to me, and he eventually stopped, but that was after maybe 3 years. The other one, ndipo pandakatanga kutoonerawo nhengo yevarume kuti yakaita sei. Uyu manje, he taught me to masturbate and I enjoyed it. Pamwe pacho taigona kutoita mutual masturbation. Again, kumba kweava ndaenda after school, so it was between those two houses where I would go after school and get abused, but apana andaiudza because I knew kuti it was wrong sezvo taitira pakawanda. Eventually I started experimenting, ndava ndega kumba tete, and I would dry hump a pillow kusvika ndaenda pateddy bear. Rimwe zuva a cousin sister of mine visited and she abused me achita dry hump on my bums. Akatonditi ndirare nedumbu. By the way, we could do this kumba kwedu because I had my own room and we didn't have a maid nguva iyoyo. She dry humped me kusvika vakutochemerera and apedza takabva tarara. Ini manje ndaona kuti this can be done on another girl. I did zvandakaitawo izvi to a little cousin sister of mine ava grade 2 pandaiva grade 6. Ikoko ka grade 2 aka kakanga kakutonakirwa nazvo, and we did it kakawanda tichinjana when she came kumba kwedu for holidays. Tete, by the time I went to Form 1, yange adova habit, I would make sure kuti I masturbate at least twice a day. Pamwe pacho imagination neyange yava kuda graphics, so I would take kind of a magazine ane vanhu vane mabikini or six packs and just imagine that ndiri kuita now. The mind is a dangerous place to be. Anyway, ndaenda boarding school. I still continued despite kurara mudomu. Ndaitora plan to please myself since I could do zvandaita ndiri kumba. Time I had no idea kuti I can use fingers. Seka zvako. But a teenage mind is a curious mind. Holiday Form 4, I started watching porn tete. Ndakambotanga nchinyara svika ndaona kuti after watching ndatova wet paya and my feelings awanda, ndaibva ndazvibatsira hangu. Ndakazotanga kuona mamwe mavideo painternet apa kuti aikaka I can use my fingers, I can insert zvinhu muchinhu changu and I might enjoy. Plus to me it was a win because hapana nhumbu kana heartbreak up. I then started trying to insert zvinhu tete. I remember ndaioneka mascara kangu, so I used it, but it was smooth enough. Ndikati akabo. Ndiniwe kutanga kupinza bit by bit zvichirwadza because I was still a virgin. I kept doing it until one day tete ndanzwa a sharp pain ndaisa kanhu kaya kuenda kutoilet kuona I'm bleeding, and I thought maybe it's my period, but the blood was very little and so light. Ndakangosiya. It was not until ndava lower 6 when this guy wandaida naye tried to sleep with me ndikaramba, but akaisa zvigunhu zvake 2 zvikaita, and he was like, but I also virgin one, what's the harm, handitine protection. Tete, hearing that broke me. Ndakashaya kuti how am I not a virgin anymore? I've never slept with anyone in all my life. Ndakaita depression chayo, kutanga kufunga kuti nchaita sei. Nguva iyoyo I believed kuti vanhu vasiri mavhijini havarori. Imi ndakatambudzika, but I eventually forgave myself, and then ndikangoti kusiri kufa ndekopi. Now that I'm not a virgin, I can sleep with anyone and insert anything. Ndakatanga kuita zvisati zvamboonekwa tete. Before I repented, I slept with a total of 6 guys. Apa 6 ipapo, vandakadana navo were only 2. That opens university, I was working hangu and I wanted to stop zvese masturbation izvitete. But no matter how much I tried, I couldn't. Ndanga ndadova addict. Porn ndainge ndakuona every category because the basic one wasn't exciting anymore. Ndainge ndakutoona zvema lesbian etc. So one day when I was sleeping, I dreamt ndichiita sex nemunhu wandaisaziva and felt something being inserted in my vagina. Ndakamuka ndichibleeda tete, and I had just had my period 2 weeks prior. I prayed that day tete, I won't lie. I prayed everything out and asked God to forgive me. Iko zvino I am now married. I left that life of masturbation, but Satan haamiri kukupa my ideas. As what I know is Mwari ndiye mubatsiri, and whenever I have those dirty thoughts, I always pray or read my Bible or sleep. Kune vese vari pano, Mwari anoregerera. I didn't even get into detail of what it did to me spiritually, but please know
kune vanoita masturbate vari pano kuti it does no good. It opens up evil portals and it gives you a spiritual husband or wife. When you reach climax, iya usafunga kuti uri kuzviitira wega. Sex is very spiritual and it is meant for two people. So you are never doing it alone. We are just doing it nechinhu chausiri kuona. I was delivered from a spiritual husband and I'm not happily married to my physical husband. Namatai kuna Mwari achawanikwa. Also kune parents, I don't know kuti zvoitwa sei, but please protect your kids. Vana are exposed to a lot of things. What kids see from 0 to 12 molds their lives zvekudaro. So please monitor and protect your kids. Ndapota ndipo paperera nyaya yangu. Ndakabva ndabvunza kuti mataura paya kuti what did it do to you spiritually, ndokubva vapindura ende vanonyora. Ndinokutendai Sisimutsa Washe nekupindura kwamunoita. Rega ndakutsvaka message yacho, regai nditsvake kozvaita sezvo. Alright. Hi Tete, thank you for writing back. You know, I've been on a personal journey with God. We are living in the last days and I was asking God, Nas kuti Mwari, what can I do to contribute to bringing people to your kingdom? And I got convinced to share my story. I have so much to talk about Tete zvaitika mulife mangu. I also grew up in a household yaivene domestic abuse. Mai vangu vaigara vakarohwa kubva tiri vana. She passed away about 2 years ago. God rest her soul. That woman's prayers saved me. Anyway, back to my story. This whole thing bound me. I often had dreams ndichirara nevanhu whom I didn't know, but time iyo I didn't care much because I enjoyed. So I had a spiritual spouse ndisingazivi. I got to know about it after I came across a post and also mukunzwa nevanhu. We are often told kuti if you do it wega, you relieve stress, hey what, and people vanotengesa the sex toys vanototi you blow off some steam and you won't get any STI or soul ties. But like I said, hakuna sex noitika nemunhu one. It's always been two people or two beings. God made it that way. So in having that spiritual spouse, I never got into a meaningful relationship nguva iyoyo, and even ndapinda relationship, I would still crave for more sex. Ndaitoita like a sex addict chaiyo, so much that one of guys I slept with akambodudza kuti you are a sex addict check. Sometimes I told her kuti after having sex I would still be awake, mumo wangu arara, and I give myself pleasure, and only after that I could be able to sleep. In so doing, these things blocked a lot of blessings for me. Azvipera pakuita spiritual spouse set, I would see ndakwanisa kuita achieve something, but I will not be able to do it. Ndairamba ndiri stagnant. Deliverance yangu came when I joined Hallelujah Challenge na Pastor Nathaniel Bessie from Nigeria. I'm sure most people know him because he sings. That man is anointed. How he organizes praise and worship and prayer nights twice a year, February and October. So October of last year is when I got delivered. He prayed specifically for people with spiritual spouses, and I prayed daily and even fasted. Mwari vakapindura. Of course ndakamborohwa nemuedzo and went back, but haizvezvi ndakadzikinura. Nowadays I don't dream of anyone having sex with me. If I do, they never succeed to sleep with me. I'm very free. Ndave kunamata. Also, please vanhu rarai manamata. There's a lot that goes on musingaoni. Also midnight prayers anobatsira zvakanyanya. Ndoda kungokurudzira vanhu kuti vatsvake Mwari, ndiye oga anobatsira completely, and his solution is permanent. Thank you Tete for allowing us to share our stories here. I've been listening to you for the past 2 months and I've learned a lot. May God bless the work you are doing. Ndoda kungoti development. Takudzoka zvekunyaya dzevana development. Ndakataura ndikati vanhu vanoenda kuRoma vanotaura kuti tipei mwana kubva ane 0 kusvika ane 12. Zvatinomudzidzisa hamufima afi akazvikangamwa. Todzoka kunyaya yaMozisi ari muduku. Handi mucharangarira Mozisi paanga ari mubhasikiti. Faro mwadhota akamutora. Sisi vake Miriam vakati aiwa regai ndimpe mama. Mwari vakaita zvese zvibudirire. Handiti mai Moses vakatora mwana vakamudzidzisa 0 to 12. Akaenda akanogara kumba kwaFaro. Chii chakaitika? Akabuda. Because Moses aiziva kuti iye mwana muIsraeri. Hanzi Moses
akaramba kuchuza life yepano pasi yanga ine zvose. Imagine uchigara kumba kwapresident, kumba kwemukuru wenyika. Imi chichisiko chisiko kumba kwapresident. Zvese zviri kwasi Moses akachuza kuti anogara mudesert pane kuti ararame muupenyu and lose eternal life. Saka ndiri kudzoka pakuti zvinhu zvinodzidza vana between 0 to 12 zvinovashepa for the rest of their life. Tarisai muone mwana akatanga kudzidza zvebonde ari mudiki achibatwa maprivate parts achididi kusvika atokura achiona zvinhu zvinonaka zvinotapira. Now my caution is, okay, now funga kuti mwana ari kunyora A-level ari busy zve nekuita kupinza zvikunwe. By the way, amondi zvinenge zvadai kuita life yemunhu mukuru uri mwana mudiki kuti usiku tiri busy kubata basa makuseni vhe uri muclass unozogona sei. Ende chimwe futi chandaona panyaya yanzi mama kumba kwavaigara futi kwakune domestic violence, baba vachibhura mai, right? Kune vanhu vari abusive whether vakadzi kana kuti varume. Nyaya yeabuse yatinoita iyi unochifunga kuti haini ndiri chibaba, haini ndiri chibaba, kwandi zvibaba vakadzi zvibaba varume zvibaba, unenge uri chibaba uchirova mukadzi kana kuti uchirova murume. Vana vakatarisa even kupopotedzana kwamunoita kuya kunoaffecta vana, kunoaffecta iwe samai kuti uone kuti something is wrong with these kids. I'm not saying I'm a perfect mom, I'm not a perfect mom, I'm also struggling, but zvandinogona kuita ndinosama. Guys, tonei mafoni enyu, munoona screen time 2 hours, ndoenda kusearch history ndichinoona pane parental what yaunoisa uchibvumidza kuti uchiona kuti what are they seeing. Even nyaya kuti kwai vana vaenda kuweekend kwanhingi ini Mwari ngandibatsire handiwanzofarira because unenge uchitotyira kuti vana vachadzidza anything. Saka okay, Mwari ngatibatsire tigone kuva present in our children's lives so that kana pane problem we are quick to pick it. Vane vana anti vanoratidza vana zvinhu zvakadaro unotozoona kuti mwana wangu haangashei bedroom, bozi akashei bedroom mauze ndogara ndichitaura kuti I'm not comfortable with people who come to visit. Vana vozi chishare bedroom, next thing mwana anenge ari pascreen pake all the times. Even asiri kuona pornography, it makes kids anxious kuti what are you watching, you know. Kana yangu yekuvata ngatidzime malight tivate, no backlight, nothing. Regai vana varare, ngatiregei. Mwari ngatibatsire. Tikuramba mazuva ekupedzisira asi musisimutsa washe. Ndinotenda Jehovha nekuti vakakuitirai mutsa, vakakuitirai nyasha. Zvamuri nhasi inyasha dzaJehovha. Ndinokutendai nekuona kwamaita. Tine nyaya dzandakatumirwa pamwacho maaudio. With the audios, they take time because I have to sit down and listen and type and what, but I'm not feeling well. Because vanofanira kunditextira mausiku, guys, allow me to rest. Nditopinduriro ndendaneta. Nditi tinokutendai guys, zimene rakanaka. Ndatenda.